Tinokugamuchirai muchirongwa Shona Audio Bible. Tinopfuurira mberi nokuverenga shoko raMwari. Saka Isaka akadana Jakobho akamuropafadza uye akamurayira achiti. Usawana mukadzi muKenani. Kurumidza uende kuPadhani Aramu, kuimba yaBhetueri baba vamai vako, uzvitorere mukadzi ikoko kubva pakati pavanasikana vaRabhani, hazvanzi yamai vako. Mwari Wamasimba Ose ngaakuropafadze uye aite kuti ubereke, uye akuitei vazhinji kusvikira mava marudzi mazhinji. Ngaakupe iwe nezvizvarwa zvako maropafadzo akapiwa kuna Abhurahama, kuitira kuti utore nyika yaugere zvino somutorwa, nyika yakapiwa Abhurahama naMwari. Ipapo Isaka akaendesa Jakobho, uye akaenda kuPadhani Aramu, kuna Rabhani mwanakomana waBhetueri muAramu, hanzvadzi yaRabheka, akanga ari mai vaJakobho naEsau. Zvino Esau akaziva kuti Isaka akanga aropafadza Jakobho uye kuti akanga amuendesa kuPadhani Aramu kuti andotora mukadzi ikoko, uye kuti paakamuropafadza akamurayira achiti, Usawana mukadzi muKenani. Uye kuti Jakobho akateerera baba namai vake akaenda kuPadhani Aramu. Ipapo Esau akaziva kuti vakadzi veKenani vakanga vasingafadzi sei Isaka baba vake. Saka akaenda kuna Ishumaeri akandowana Maharati, hanzvadzi yaNebhayoti, mwanasikana waIshmaeri mwanakomana waAbhurahama, kuwedzera pavakadzi vaakanga atova navo kare. Chiroto chaJakobho paBheteri. Jakobho akabva kuBheeri-shebha akaenda kuHarani. Akati asvika pane imwe nzvimbo, akavata ipapo usiku nokuti zuva rakanga ravira. Akatora rimwe ramatombo ipapo akaritsamhira akavata. Akarota achiona manera amire panyika, uye musoro wawo uchisvika kudenga, uye vatumwa vaMwari vaikwidza nokudzika ipapo. Pamusoro pawo ipapo pakanga pamire Jehovha, uye akati. Ndini Jehovha, Mwari wababa vako Abhurahama naMwari waIsaka. Ndichakupa iwe nezvizvarwa zvako nyika yauvete pairi. Zvizvarwa zvako zvichaita seguruva renyika, uye muchapararira kubva kumavirira kusvikira kumabvazuva, kumusoro nezasi. Marudzi ose apanyika acharopafadzwa kubudikidza nevana vako. Ndinewe uye ndichakuchengeta kwose kwaunoenda, uye ndichakudzosazve munyika ino. Handingakusiyi kusvikira ndaita zvandakavimbisa. Jakobho akati apepuka kuhope, akafunga akati. Zvirokwazvo Jehovha ari panzvimbo ino, uye ndanga ndisingazvizivi. Akanga achitya uye akati. Nzvimbo ino inotyisa sei! Iyi imba chaiyo yaMwari, iri ndiro suo rokudenga. Mangwanani akatevera, Jakobho akatora dombo raakanga atsamhira, akarimisa sembiru, akadururira mafuta pamusoro paro. Akatumidza nzvimbo iyi zita rokuti Bheteri, kunyange zvazvo guta iro raimbonzi Ruzi. Ipapo Jakobho akaita mhiko, akati. Kana Mwari akava neni uye akandichengeta parwendo urwu rwandiri kufamba uye akandipa zvokudya kuti ndidye nenguo dzokupfeka, uye ndikadzoka zvakanaka kuimba yababa vangu, ipapo Jehovha achava Mwari wangu, uye dombo iri randamisa sembiru richava imba yaMwari. Uye pane zvose zvamuchandipa ndichakupai chegumi. Chapter 29 Jakobho anosvika paPadhan Aramu. Ipapo Jakobho akapfuurira mberi norwendo rwake, akasvika kunyika yavanhu vokumabvazuva. Ikoko akaona tsime musango, namapoka matatu amakwai avete pedyo naro, nokuti makwai aimwiswa patsime iroro. Ibwe rakanga riri pamusoro wetsime rakanga riri guru. Mapoka ose aiti aungana ipapo, vafudzi vaikungurutsa ibwe kubva pamuromo wetsime vachimwisa makwai avo. Ipapo vaidzorera ibwe panzvimbo yaro, ipapo pamuromo wetsime. Jakobho akabvunza vafudzi akati. Mabvepiko hama dzangu? Ivo vakapindura vakati. Tabva kuHarani. Iye akati kwavari. Munoziva Rabhani muzukuru waNahori here? Vakapindura vakati. Hongu, tinomuziva. Ipapo Jakobho akavabvunza akati. Anofara here? Ivo vakati. Hongu, anofara. Uye hoyo mwanasikana wake Rakeri uyo ari kuuya kumakwai. Iye akati, Tarirai, achiri masikati, haisati yava nguva yokuti makwai aunganidzwe. Nwisai makwai, mugoadzorera kumafuro. Vakapindura vakati, Hatigoni kudaro kusvikira mapoka ose aunganidzwa uye ibwe rakungurutswa kubva pamuromo wetsime. Ipapo ndipo patinomwisa makwai. Paakanga achiri kutaura navo, Rakeri akasvika namakwai ababa vake, nokuti akanga ari mufudzikadzi. Jakobho akati achiona Rakeri mwanasikana waRabhani, hanzvadzi yamai vake, uye namakwai aRabhani, akaendapo akandokungurutsa ibwe kubva pamuromo wetsime ndokubva amwisa makwai asekuru vake. Ipapo Jakobho akatsvoda Rakeri akachema zvikuru, uye akaudza Rakeri kuti iye akanga ari hama yababa vake uye ari mwanakomana waRabheka. Saka Rakeri akamhanya kundoudza baba vake. Rabhani akati angoudzwa mashoko pamusoro paJakobho, mwanakomana wehazvanzi yake, akakurumidza kundosangana naye. Akamumbundikira, akamutsvoda, akamuuyisa kumba kwake. Uye ipapo Jakobho akamuudza zvose izvi. Ipapo akati kwaari, Iwe uri nyama yangu neropa rangu. Shure kwokugara kwake naye mwedzi wose, Rabhani akati kwaari, Ungandishandira usingapuwi mubayiro nokuda kwokuti uri hama yangu here? Ndiudze kuti mubayiro wako unofanira kuva chii? Zvino Rabhani akanga ana vanasikana vaviri, zita romukuru rainzi Riya, uye zita romuduku rainzi Rakeri. Riya akanga ana meso akaneta, asi Rakeri akanga ane chimiro chinoyevedza uye akanaka kwazvo. Jakobho aida Rakeri uye akati, Ndichakushandirai kwamakore manomwe mugondipa Rakeri mwanasikana wenyu muduku. Zviri nani kuti ndimupe kwauri pano kumupa kuno mumwewo murume. Chigara hako pano neni. Saka Jakobho akashanda kwamakore manomwe kuti awane Rakeri, asi akaita samazuva mashoma chete kwaari nokuda kworudo rwake kwaari. Ipapa Jakobho akati kuna Rabhani, Ndipei mukadzi wangu. Nguva yangu yakwana uye ndinoda kuvata naye. Saka Rabhani akaunganidza pamwe chete vanhu vose venzvimbo iyo akaita mutambo. Asi akati ava madekwana, akatora mwanasikana wake Riya akamupa kuna Jakobho. Jakobho akavata naye. Uye Rabhani akapa Ziripa murandakadzi wake kumwanasikana wake kuti ave mushandi wake. Kwakati kwaedza mangwanani, wanei ndiRiya. Saka Jakobho akati kuna Rabhani, Chiiko ichi chamaita kwandiri? Ndakashandira Rakeri, hazvisirizvo here? Seiko mandinyengera? Rabhani akapindura akati, Haisi tsika yedu kuno kuti mwanasikana mudoko atange kuwanikwa mukuru achigere kuwanikwa. Pedzisa vhiki youmwenga nomwanasikana uyu. Ipapo ndichazokupawo muduku shure kwokushanda mamwe makore manomwe. Uye Jakobho akaita saizvozvo. Akapedza vhiki naRiya, uye ipapo Rabhani akamupa mwanasikana wake Rakeri kuti ave mukadzi wake. Rabhani akapa murandakadzi wake Bhiriha kuna Rakeri kuti ave mushandi wake. Jakobho akavatawo naRakeri uye aida Rakeri kupfuura Riya, uye akashandira Rabhani kwamamwe makore manomwe. Mumwe musoro Vana vaJakobho. Jehovha akati aona kuti Riya akanga asingadikanwi, akazarura chisaro chake, asi Rakeri akanga asingabereki. Riya akava nemimba, akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rokuti Rubheni, nokuti akati, Jehovha akaona kutambudzika kwangu, zvirokwazvo murume wangu achandida zvino. Akabatazve pamwe pamuviri, uye akati abereka mwanakomana, akati, Nokuti Jehovha akanzwa kuti handidikanwi, akandipa uyuzve. Saka akamutumidza kuti Simeoni. Akabatazve pamwe pamuviri, uye akati abereka mwanakomana, akati, Zvino pakupedzisira murume wangu achabatanidzwa neni, nokuti ndamuberekera vanakomana vatatu. Saka akamutumidza zita rokuti Revhi. Akabatazve pamwe pamuviri, uye paakabereka mwanakomana akati, Nguva ino ndicharumbidza Jehovha. Saka akamutumidza zita rokuti Judha. Ipapo akaguma kubereka vana. Chapter 30 Rakeri akati aona kuti akanga asingaberekeri Jakobho vana, akaitira mukoma wake godo. Saka akati kuna Jakobho, Ndipe vana, kana zvikasadaro ndichafa. Jakobho akamutsamwira akati, Ko ini ndiri panzvimbo yaMwari here akakuita kuti urege kuva nevana? Ipapo akati, Hoyu Bhiriha murandakadzi wangu, vata naye kuitira kuti andiberekere vana, uye kuti kuburikidza naye neni ndigovawo nemhuri. Saka akamupa murandakadzi wake Bhiriha kuti ave mukadzi wake. Jakobho akavata naye. Akava nemimba akamuberekera mwanakomana. Ipapo Rakeri akati, Mwari andiruramisa, iye akanzwa mukumbiro wangu uye akandipa mwanakomana. Nokuda kwaizvozvo akamutumidza zita rokuti Dhani. Bhiriha murandakadzi waRakeri akavazve nemimba uye akaberekera Jakobho mwanakomana wechipiri. Ipapo Rakeri akati, Ndakava nokurwa kukuru nomukoma wangu ndikakunda. Saka akamutumidza zita rokuti Nafutari. Riya akati aona kuti aguma kubereka ava, akatora murandakadzi wake Ziripa akamupa kuna Jakobho somukadzi wake. Ziripa murandakadzi waRiya akaberekera Jakobho mwanakomana. Ipapo Riya akati, Makorokoto, zvaita zvakanaka. Saka akamutumidza zita rokuti Gadhi. Ziripa murandakadzi waRiya akaberekera Jakobho mwanakomana wepiri. Ipapo Riya akati, Mufaroi wandinawo! Vakadzi vachati mufaro kwandiri. Saka akamutumidza zita rokuti Asheri. Panguva yokuchekwa kwegorosi, Rubheni akabuda akaenda musango akandowana mamandiraki akauya nawo kuna mai vake Riya. Rakeri akati kuna Riya, Ndapota, dondipawo mamwe mamandiraki omwanakomana wako. Asi iye akati kwaari, Ko hazvina kuringana here kuti wakanditorera murume wangu? Uchada kutora zvemamandiraki omwanakomana wangu here? Rakeri akati, Zvakanaka, ngaavate newe usiku huno nokuda kwamamandiraki omwanakomana wako. Saka Jakobho akati asvika kubva kusango manheru iwayo, Rea akabuda kundomuchingamidza. Akati kwaari, Unofanira kuvata neni iwe. Ndakutenga nemamandiraki omwanakomana wangu. Saka akavata naye usiku ihwohwo. Mwari akanzwa Riya uye akave nemimba akaberekera Jakobho mwanakomana wechishanu. Ipapo Riya akati, Mwari akandipa mubayiro nokuda kwokupa murandakadzi wangu kumurume wangu. Saka akamutumidza zita rokuti Isakari. Riya akabatazve pamuviri uye akaberekera Jakobho mwanakomana wechitanhatu. Ipapo Riya akati, Mwari andipa chipo chinokosha. Nguva ino murume wangu achandikudza nokuti ndamuberekera vanakomana vatanhatu. Saka akamutumidza zita rokuti Zebhurani. Shure kwaizvozvo akazobereka mwanasikana uye akamutumidza zita rokuti Dhaina. Ipapo Mwari akarangarira Rakeri. Akamunzwa uye akazarura chisaro chake. Akava nemimba akabereka mwanakomana uye akati, Mwari abvisa kunyadziswa kwangu. Akamutumidza zita rokuti Josefa uye akati, Mwari ngaandiwedzere mumwe mwanakomana. Mumwe musoro, zvipfuwo zvaJakobho zvinowanda. Shure kwokuberekwa kwaJosefa naRakeri, Jakobho akati kuna Rabhani, Ndiregei ndiende kunyika yokwangu. Ndipei vakadzi vangu navana, avo vandakakushandirai kuti ndigowana, uye ndigoenda. Munoziva kuti ndakakushandirai sei. Asi Rabhani akati kwaari, Kana ndawana nyasha pamberi pako, Ndapota hangu, imbogara. Ndakaona nokuvuka kuti Jehovha akandiropafadza nokuda kwako. Akatizve, Reva muripo wako, uye ndichakuripa. Jakobho akati kwaari, Munoziva kuti ndakakushandirai sei uye kuti zvipfuwo zvenyu ndakazvichengeta sei. Zvishoma zvamaiva nazvo kare ndisati ndauya zvakawanda, uye Jehovha akakuropafadzai kwose kwandakanga ndiri. Asi zvino ndichaitirawo mhuri yangu chinhu riniko? Akamubvunza akati, Ndikupeiko? Jakobho akati, Musandipa chinhu, asi kana mukandiitira chinhu chimwe chete ichi, ndicharamba ndichifudza makwai enyu uye ndichaachengeta. Regai ndifambe pakati pezvipfuwo zvenyu zvose nhasi, nditsaure pakati pazvo zvose zvina mavara namakwai ana makwapa, gwayana dema rimwe nerimwe nembudzi imwe neimwe ina mavara kana makwapa. Ndizvo zvichava mubayiro wangu, uye kutendeka kwangu kuchandipupurira pane ramangwana angu. Pose pamunenge muchizoona mubayiro wangu wamakandipa, mbudzi ipi zvayo yandinayo inenge isina mavara kana gwapa, kana gwayana ripi zvaro rinenge risina kusviba, zvichanzi zvakabiwa. Rabhani akati. Ndizvozvo, ngazvive sezvawataura. Musi wacho iwoyo akatsaura nhongo dzose dzembudzi dzakanga dzine mitsetse kana dzaive namakwapa. nenhunzvi dzose dzembudzi dzose dzakanga dzine zvichena padziri, namakwayana matema ose, akazvichengetesa navanakomana vake. Ipapo akaisa nhambwe yorwendo rwamazuva matatu pakati pake naJakobho, asi Jakobho akaramba achifudza makwai akanga asara aRabhani. Kunyange zvakadaro, Jakobho akatora matavi akatemwa kubva pamupopura muarimondi nomuti womupureni uye akasvuura mitsetse michena pairi, achibvisa gwati kuti kuchena kwedanda kwomuti kuonekwe. Ipapo akaisa matanda ose akasvuurwa muzvimwiro zvose kuitira kuti ave mberi kwezvipfuwo zvainge zvauya kuzonwa. Zvipfuwo zvapfumvura zvaiti pazvinenge zvauya kuzonwa mvura zvaisangana pamberi pamatanda uye zvaibereka vana vane mitsetse kana vane mavara kana makwapa. Jakobho aitsaura mbudzana kana makwayana ose asi aiita kuti akasara atarisane nezvipfuwo zvine mitsetse nezvipfuwo zvitema zvakanga zviri zvaRabhani. Nokudaro akaparadzanisa zvipfuwo zvake nezvaRabhani. Pose painge nhunzi dzezvipfuwo zvine simba zvapfumvura, Jakobho aiisa matanda muzvimwiro pamberi pezvipfuwo kuitira kuti zvisangane pedyo namatanda. Asi kana zvipfuwo zvisina simba, aisaisa matanda ipapo. Saka zvipfuwo zvisina simba zvakaenda kuna Rabhani uye zvine simba zvikaenda kuna Jakobho. Nenzira iyi murume uyu akapfuma kwazvo uye akava namapoka akawanda namakwai navarandakadzi navarandarume uye ngamera nembongoro. Chapter 31 Musoro unoti Jakobho anotiza kubva kuna Rabhani. Jakobho akanzwa kuti vanakomana vaRabhani vakanga vachiti. Jakobho atora zvose zvaiva zvababa vedu uye awana upfumi hwose uhwu kubva kune zvaiva zvababa vedu. Uye Jakobho akaona kuti ndangariro dzaRabhani kwaari dzakanga dzisisina kuita sepakutanga. Ipapo Jehovha akati kuna Jakobho. Dzokera kunyika yamadzibaba ako noukama hwako, uye ndichava newe. Saka Jakobho akatuma shoko kuna Rakeri naRiya kuti vauye kusango kwaakanga kuna makwai ake. Akati kwavari, Ndinoona kuti ndangariro dzababa venyu kwandiri hadzisisina kuita zvadzakanga dziri pakutanga, asi Mwari wababa vangu aneni. Munoziva kuti ndakashandira baba venyu nesimba rangu rose, asi baba venyu vakandinyengera nokushandura-shandura mubayiro wangu kagumi kose. Kunyange zvakadaro hazvo, Mwari haana kuvatendera kuti vandikuvadze. Pavakati zvina mavara zvichava mubayiro wako, ipapo zvipfuwo zvose zvakabereka zvina mavara, uye pavakati zvine mitsetse zvichava mubayiro yako, ipapo zvipfuwo zvose zvakabereka zvine mitsetse. Saka Mwari akatora zvipfuwo zvababa venyu akazvipa kwandiri. Panguva yekubereka kwezvipfuwo, ndakarota dzimwe hope dzokuti, ndakatarira ndikaona kuti nongo dzembudzi dzaisangana nezvipfuwo dzakanga dzine mitsetse, dzina mavara kana kuti dzina makwapa. Mutumwa waMwari akati kwandiri mukurota, Jakobho! Ini ndikapindura ndichiti, Ndiri pano. Uye akati, Tarira uone kuti nhongo dzose dzembudzi dzinosangana nezvipfuwo zvose dzine mitsetse, mavara kana makwapa, nokuti ndaona zvose zvakanga zvichiitwa naRabhani kwauri. Ndini Mwari weBheteri, kuya kwawakazodza mbiru uye kwawakaita mhiko neni. Zvino kurumidza ubve munyika ino udzokere kunyika kwawakazvarirwa. Ko tichine mugove munhaka yababa vedu here? Ko havationi sevatorwa here? Havana kutitengesa chete, asi vakashandisa mutengo wedu wose. Zvirokwazvo, pfuma yose yakatorwa naMwari kubva kuna baba vedu yedu nevana vedu saka ita zvose zvaunoudzwa namwari Ipapo Jakobho akaisa vana vake navakadzi vake pangamera uye akatinha zvipfuwo zvose pamwe chete nepfuma yose yaakanga aunganidza muPadhani Aramu kuti aende kuna baba vake Isaka kunyika yaKenani. Rabhani akati aenda kunoveura makwai ake, Rakeri akaba vamwari vomumba mababa vake. Pamusoro paizvozvo, Jakobho akanyengera Rabhani muAramu nokusamuudza kuti ava kuenda. Saka akatiza nazvose zvaakanga anazvo, akayambuka rwizi akananga kunyika yezvikomo zveGiriyadhi. Musoro, Rabhani anotevera Jakobho. Pazuva rechitatu, Rabhani akazoudzwa kuti Jakobho akanga atiza. Akatora hama dzake akatevera Jakobho kwamazuva manomwe uye vakamubatira munyika yezvikomo zveGiriyadhi. Ipapo Mwari akasvika kuna Rabhani muAramu mukurota usiku uye akati kwaari, Chenjera kuti urege kutaura chinhu chipi zvacho kuna Jakobho, chakanaka kana chakaipa. Jakobho akanga adzika tende rake munyika yezvikomo zveGiriyadhi paakabatwa naRabhani, uye Rabhani nehama dzake vakadzikawo musasa ipapo. Ipapo Rabhani akati kuna Jakobho, Waiteiko wandinyengera, uye watakura vanasikana vangu senhapwa muhondo? Ko watizirei muchivande uye uchindinyengera? Seiko usina kundiudza, kuitira kuti ndaidai ndakuendesa nomufaro uye kuchiimbwa nziyo nokuridzwa matambureni norudimbwa? Hauna kunditendera kutsvoda vazukuru vangu kana kuonekana nevanasikana vangu, waita zvoupenzi. Ndine simba rokukukuvadza, asi usiku Mwari wababa vako ati kwandiri, Chenjera kuti urege kutaura chinhu chipi zvacho kuna Jakobho, chakanaka kana chakaipa. Zvino wakada kuenda nokuda kwokushuwa kudzokera kuimba yababa vako, asi wakabireiko vamwari vangu? Jakobho akapindura Rabhani akati, Ndakanga ndichitya, nokuti ndakafunga kuti maizonditorera vanasikana venyu nechisimba. Asi kana mukawana munhu upi zvake anenge ana vamwari venyu, iye haafaniri kurarama. Pamberi pehama dzedu, zvionerei pachenyu kana pane chinhu chenyu pano paneni, uye kana zvakadaro, muchitore henyu. Zvino Jakobho akanga asingazivi kuti Rakeri akanga aba vamwari vacho. Saka Rabhani akapinda mumatende aJakobho nomutende raRiya uye nomumatende maviri evarandakadzi, asi haana kuwana chinhu. Mushure mokubuda kwake mutende raRiya, akapinda mutende raRakeri. Zvino Rakeri akanga atora vamwari vomuimba yababa vake, akavaisa pasi pechigaro chengamera yake, uye akanga agere pamusoro pazvo. Rabhani akatsvaka pakati pezvinhu zvose mutende, asi haana kuwana chinhu. Rakeri akati kuna baba vake, Regai henyu kutsamwa, ishe wangu, kuti handigoni kusimuka pamberi penyu, ndiri pamutoo wavakadzi. Saka akatsvaka, asi haana kuwana vamwari veimba yake. Jakobho akatsamwa uye akapopotera Rabhani akati, Mhaka yangu ndeyeiko? Chivi chandakaita ndecheiko, zvamandivhima mukadai? Zvino zvamatsvaka pakati penhumbi dzangu dzose, chiiko chamawana chokumba kwenyu? Chiisei pano pamberi pehama dzenyu, uye ngavatonge pakati pedu isu vaviri. Ndakanga ndinemi makore 20 aya, makwai enyu nembudzi dzenyu hazvina kusvodza, uye handina kudya makondobwe amakwai enyu. Handina kuuya kwamuri nezvipfuwo zvakabvumburudzwa nezvikara musango, ndakatakura mutoro wacho pachangu, uye makareva muripo kubva kwandiri pane zvose zvakabiwa masikati kana usiku. Aya ndiwo aiva magariro angu. Ndakapiswa nezuva masikati uye nechando usiku, uye hope dzakatiza mumaziso angu. Zvakanga zvaitika saizvozvo kwamakore 14 nokuda kwavanasikana vaviri ava, nemakore matanhatu nokuda kwezvipfuwo zvenyu, uye makashandura mubayiro wangu kagumi. Dai Mwari wababa vangu, iye Mwari waAbhurahama uye aityiwa naIsaka, akanga asineni, zvirokwazvo mungadai makandiendesa ndisina chinhu. Asi Mwari akaona kutambudzika kwangu nokubata kwamaoko angu, uye usiku akakutsiurai. Rabhani akapindura Jakobho akati, Madzimai aya vanasikana vangu, uye vana ava vana vangu, uye zvipfuwo izvi ndezvangu. Zvose zvaunoona ndezvangu. Asi ndichaiteiko nhasi pamusoro pevanasikana vangu ava, kana pamusoro pevana vavakabereka? Uya zvino, ngatiite sungano iwe neni, uye ngaive chapupu pakati pedu. Saka Jakobho akatora ibwe akarimisa sembiru, akati kuhama dzake, Unganidzai mamwe mabwe. Saka vakatora mabwe vakaunganidza vakaita murwi, uye vakadya ipapo pamurwi. Labhani akatumidza zita rokuti Jegari Sahadhuta, uye Jakobho akatumidza zita rokuti Gariyedhi. Rabhani akati, Murwi uyu ndiwo uchapupu pakati pangu newe nhasi. Ndokusaka wakanzi Gareedhi. Wakanga uchinziwo Misipa, nokuti akati. Jehovha ngaachengete iwe neni patinenge tiri kure nokure. Kana ukabata vanasikana vangu zvakaipa, kana kutora vamwe vakadzi kunze kwevanasikana vangu, kunyange dai mumwe munhu akasava nesu, rangarira kuti Mwari ndiye chapupu pakati pangu newe. Rabhani akatiwo kuna Jakobho. Uyu murwi uyu, uye yeyi mbiru yandamisa iyi pakati pako neni. Murwi uyu ndiwo chapupu, uye mbiru iyi ndiyo chapupu, kuti handizopfuuri murwi uyu ndichiuya kwauri kuzokukuvadza, uye kuti iwe hauzopfuuri murwi uno nembiru uchiuya kurutivi rwangu kuzondikuvadza. Mwari waAbhurahamu naMwari waNahori, iye Mwari wababa vavo, ngaatonge pakati pedu. Saka Jakobho akaita mhiko muzita raiye aityiwa nababa vake Isaka. Akapa chibayiro imomo munyika yezvikomo uye akakoka hama dzake kuti dzizodya. Mushure mokudya, vakavatapo usiku ihwohwo. Mangwanani akatevera, Rabhani akatsvoda vazukuru vake nevanasikana vake uye akavaropafadza. Ipapo akabva adzokera kumusha kwake. Tinokutendai zvikuru nekuteerera kusvika kumagumo. Kana maitigwa zvakanaka bayai like nekupawo vamwe vateerere. Kana musati, dzvanyai subscribe nekabhera ako kuti muudzwe patinokanda chikamu chinotevera. Teererai zvimwe zvikamu mumaplaylist ari pachannel ino.